Chichakaitika uJose. Ndara, anonoza mamande baba temukataka nochoboka tabanda bhuturika kuSouth. Kwa kwenzi chikwakwa mewewe mwachibharanda. Kuchikisi grass. Kuti roni nekachichekwa muchipeta hayo sasa kudanzi speda anorova patoti madhifarendi paswedha asimo munomu taiona kupurazinira mumziva uchitopeta uchidaiso muchikanda murori uchilodha uchipeta pane maikwana mumziva chamati vaibudisa siki ngoro kuti waingoda kuti mungoenda muwane state kuti wovhangorito kuti kupinda rimonotora kasikisera apa lanchira izokoma kafanika murifanika panapa ofana nomira uko kwana Mangurenje uko apa jembe rayo zange rakoma ni Mangurenje ndeu kuna Tumbu cheno original Mangurenje all right chitsero chamai apa jembe ringe rakoma iri nechi wamborwa Mince dzematumbu eMombe dzakagaiwa sei kuti wenda uri konti manje wenda uri konti manje kuti tisetera gwamba unokuita Mince dzedzo akasotane yacho sekuti nyange yoda sotane zvimasaka zviya zvisauti zveMombe ndona ndaikandemi muzi zvinokuita kuti banda chinonge chiminzi kuti iri yazika mabulamu pazvanzi apa apa wanana sorombani waita sei apa tengi nosorombani maizochaisa nguva saka gemu racho kana fokura kazi chakunotokutorai kozi kana kuti mahafom nematotonazi matoautoko achanotisira kumasababu kwachachitoriro bati chamwari esotana eMombe zvimagodo apa inovava chamwari wokuti uri waminzi dzenhirikino dzematumbu apa ziri tengi futi nochi tengi nosultani saka uchidetsera zvinhu dzimwe boys zvikati aiwa umundani munechi masaga mune sauti eMombe sultani kuti imkanuzo umunere chikuruma kuti sultani kanda ini dokasika jembe yopana yakabika jembe pana evidence jembe neonyeni woti ndatotya zvangu nisoteni neonyeni kapamuzanzi jembe neonyeni wakatozoona tomato sauce watopedza tikati pana angana andiretera mure kwangu kondipeka wayangu koma mutorezvo sasa chandatorova neonyeni ana wondidumbumbate awambokuita vachirova jembe nemango mango dzakaiswa mafuta avanenge vachiti ache saka anotokuraridza bhigi dzimukonde so vachirova nemango neongazikanini mango dzisina kuibvaka dzegreen dziyazi dzataisa sauti kudhara katichita samaitobika nemafuta inenge yakangotodirwa mafuta kudhara inenge rimo chakwe jembe wezongokutira mupureto atorova usamablango zvacho soka utara soka ndasiyani zvokumamiswa uku komimbi boys mamisiro uri udya sadza nonyeni kana urwa nesauti eMombe changu chimwe rikura mughetto straight from unotobanda nesauti eMombe vari kurutsi vacho vasatomudya jembe nesauti eMombe sakunerera pamuzanzi shamwari nemango dzisina kuibva mango yacho irakika kutoiwa mango usakanyika kaka kakangwarira kuti isi manje tatamakai manje kuti taiti kana tine 10 ramura Nduna manje ndozoti takwenda chi kunopanda graft monazi tuma papa bhekedu anenge ari bhekina vaso vairita chipapigwani eso azve graft zvanetsa 10 ramura hande kubhonseni hayi watesa 5 chipepa bhek 5 abachirema ndokuna blaza utaura rafuko shamwari isi tikupata tenga bhonseni ka 10 mapeki 5 tozoita randi kamabhonseni kasafiri chite tiri zvamunetseka apa mboy varingo vasi kutibvunza zvakutibvunza asi munozvidiko zvinizvo asi mune mchinopaimbo
tikati iwe Gido apa asikurita zvetika kuti tikabva apa kapa kwavari avaziye zvembora kavari vembora topfuura nekumagadheni kwavo kwakwe bora twatatema plastic bag takaenda tatone yevhizozo iwazongorova nhanga racho nanga ndoraenda but wangasikarido nebora zvotakaona tema anokunovhunduka ambonoda usubata nekuti kwari kuzvidiko zvimararezi isu tozoti heavy for mumuze saka paakazomplata kuti iyo shava zvinonozwa jembi izi mabhunseni ane zvanenge vakuputisa andakabva atanga kunonetsa kamabhonseni akabva arita kuti ononetsa mbusha Gaffa angari landlord wedetoti tumo kuti igiro bhonseni uyai nemazikomurovesa tangomisira dish apo ziwanira mure ngomero wanira mure keji chamwe ndakwatisa kazipoto dishi tichipulaka ngatirove mutsaro mune mangodzangana kamabhonzi acho kunosangana nemusi wenguruve bhonzi yaisangana mabhonzi enguruve chizeswe apa azoone chamamani zvimuriwo ari kuvhunduka kuti chii wakanakirwa dhafa sanga kutobudisa kana ngoro kuti komba ichi masina kana makuuya zvinhu zvachemuina tozogadzira saka enezvi nenhamo yavanayo tooneka bhonseni akusisina kozvafanana kuti munoto handiti ndoyaingogochwa iyi misoro yechiraswe misoro yehuku musoro emombe ri mazondo ndezvikopa mariko 20 rand itori misandake mazondo fone musoro 20 ramura ya wangosangana mazangano vanombozviziva kana kusodikoko zvika zvinii amenozi namenozofundisa unozogetsa muzondora pamwe 5 zakurita 20 rand vamusiyana kuti mazizura gara kunakirwa chanoyokonoza mabhulango vanga vakadhifanika patikatanga unosvika isina nduna so ndakupiwa maigareva kupoiso kupfuura jobe wangopfuura soweto forum yacho nanarasimbeki auda kuenda murasimbeki saka uri kuona mai madinga aifukoti vanhu vari kubva kunhamo havaplaka vaite sei tajoinana navo tiri kumwa azobuda dikita ivo vanomwa chirara vabhulei yakadhamuka imamenda kugara muzimuzai wawasara mufiriji ini nawo amukati mufiriji so akuti une mudhoni iwe kwamwa wawo akazonongedzerwa ndakagara akazomukira awezi sana atobvarwa ndakirina mufiriji abva anokomba umwe akazoti kana akunorara angoti nomunisiro kana 4 makoni saka akuridha kuti achanopula vafuka tiubva kukengani atibata bhoto atinira chikurakidza chinira firiji because my first days got atobvunza kuti kosupa tiyovana tikazenge takuziya chamanokuza mabhawo emhanga handichembereka nekuti magogrini takaishafa kawa taitoberovera mubasketball suka zvimanyikana unogara utoriwa mapress ups chiro yangotozva kuri ya uzotsoka manje kuri agauko but ijoni amene bakara wakabvawo recent nezvikati chataura yake maita bomda munani